2026 mambo akatayo kudzikumisa 24 May 2026 nehama dzako. Saka ndinotenda kuti mwauya nyaya yakashedza kudari kuno naChimatope kudzokodza kuverenga muibatisise. Uya utiudze zvizere nezveurombwa wabviswa mumusha wako. Uya utiudze zvizere nezveurombwa wabviswa mumusha wako. Ndonyaya yakashedzwa namambo kuno. Ai mangara ndiani hapa? Ai ndiachi. Manzwisisa zvekutaurwa nebepa. Aiwa, ndazvinzwisisa. Hanzi kudi Zvanzi izvo pakasungwa mukoma achinzi izvo uya kuti tsanangurire nezveurombo hwako hwakabviswa. handidi Tovashi manyatsozinzwisisa kana mazinzwisisa muti nemo mumusha medu makauya anonzi maprofita akasvikira pachibvuri. Inini nguva yese ndisiri mumusha tiri kuHarare nguva yese zvindakatouyawo nezuro. Saka vanhu vakaonekwa nevakomana ndo vakawaona ndo vakazoronga unhu hwacho hwese ndo vanokatoziva kuti zvakatangira papi kubvira pachibvunye kusvikira zvichizosvika mumusha ndo vangatotsanangura. Inini nguva yese ndiye ndisini nditouya nguva nenguva nguva ndikauya mumusha kazhinji ndikapedzawo mwedzi ndoita togarisa chaizvo. Saka ndo vangatotsanangura kupira pavakaonana nevanhu avo zvakafamba sei zvikazodii zvikazodii. ande mushando public works Zvakaitika ndezvakuti izvo ndofunga muprofita akasvika pachibvunyu. Saka kushanda kwaakaita pachibvunyu inini ndakanga ndisipowo zvangu. Saka ashanda kudaro izvo ndopatakadzonzwa ari kwaseri kwajaji. Ndopandakataura nevakomana ndikati mukomana uyu ndauyawo kuti ndizoona mwana. Vakomana hama dzenyu here adhani kuti vakomana Mwana wemunin'ina. nyatsotsana zvizere ndikataona wana wangu kana wana munhu Ndauya kuzoona mwana. Ndo patakatipa dai tambotifambi sedzinza. Kusvika ndo pandakati nayo kuti tifambe zvoda kuti nditaurirewo mukoma ndine wanin'ina wandinawo. Saka ndoda kuti nditange ndavasvitsawo shoko. Kana tavasvitsa shoko tozodii zvedu. Kusvika ndo pakanzi oraiti asi mudhara tamuona aripo pamba ndo patakasimuka tese inini newana wemun'ina wangu ngamuti wana wewanina pane mumwe asina kuwa. Ndo patakaenda kuna mudhara kusvika ndokumutsanangura tikati mudhara kune vanhu varipo vakauya so vari pajaji avo. Zvingaite here kuti isisu tifambewo sedzinza kuti ndigonzwawo kuti musha wedu wakamira sei. Chokwadi takawirirana nevana vemun'ina wavo. Kusvika tikasimuka tikaenda tese kwajaji. Tasvika kwajaji ndo pakanzi izvo mumusha menyinini mumusha memudhara uyu pane tractor hapana kumira mushe panda kunzi mudhara ndiani? mukoma wangu. Itai mukoma wangu pamba pemukoma wangu Panda kuti patombosvikwa. Saka akave izvo manje ndo patakabva isusu kwajaji kuyo tawirirana mushe. Tasvika pamba manje ndo pakazonzi nevakomana kuti koda tadi kuti tinhingire tingoitaita kamari kuita kuti tishedze muprofita auya atigadzirire musha wedu.
kusvika chokwadi ndopandakaenda namukoma wangu akati mukoma ndonyaya iri paminoti tingagone kuita musewenzirwe tiunganidzire kamari yekuti tingobatsirwawo mumusha kusvika mukoma ndobva wati inini mari handina kusvika ndobva ndazovaudza wana wandakandinawo wana wemunye wangu ndikati mukoma wati haana mari saka ngatingodi isusu tega tingounganidza mari tega tidaidze muprofita auya adi ashandi mumusha medu kusvika ndo patakanzwa kunzi muprofita ari kuuya paagondo ndo patakasvika paagondo paya ndo patakaona muprofita uya ari kutodii zvake ari kushanda kusvika kushanda kwaaita ndo patakazotaura naye isusu tikati ko zvino zvanga zvakadii kuti muchibva pano mubva mangosvikawo mumusha medu muone kuti mumusha medu makamira sei ndokunzi nemuprofita zvanzi aiwa hazvina kuipa ndobva ndaudza mukoma wangu ati mukoma maprofita vari kutaura kuti wakasununguka kuti wadi wabva wangosvika mumusha medu mukoma zvikanzi aiwa hazvina kuipa kusvika ndobva ndasvitsa shoko kuti muprofita waya ndikati wati munodizve munosvika zvino kusvika washanda pagondo ndo patakabva isusu pagondo ndobva taenda pamba tasvika pamusha ndo pawakabvunzwa mukoma kuti wakasununguka here kuti tipinde mumba mako umu titore zvatiri kuda kutora zvanzi namukoma ayo ndakasununguka kusvika muprofita akapinda zvanzi tikuda hupfu tikuda sauti tikuda mvura zvese mukoma wati aiwa zviripo kusvika ndibva zvangotorwa ndo paakangopinda mumba wendo paangotorawo zvaakatora akabvisa chimudende akasvika mumba akatora nyatsotsanangurai munomudai toda transparent because mukati akatora akatora mugoti akatora chii torai zvitaurai kuti akatora chakati akatora chimudende chakati kure yacho kudai chimudende ichi chakachine ndofunga chakachine tumaziso here nekakepi here netumazino tuiri twakanei kusvika paakatora kanhingi kaya ndobva tapinda mumba muyomo ndobva atora kanhingi kaya paakatora paakati pane kanyengerezi furi ari kushanda pamuchete nenhingi iyi ndopatakaenda kumba kwemunin'ina ndobva anotora bhegi ndo makamine mabva pamba peava makazoita kuti komunin'ina ndobva katorwa chii ndobva kwatorwa kanyengerezi chiko umana tinogona kurasika nyengerezi handisi ndo inonzi munhu akabata mwana womunhu anoperezeka nyengerezi bhozi toda kuti dare rizive kuti bhozi tutange semunhu ndisingazivo zvangu kuti nyengerezi yacho yakaita sei ndakangonzwawo muprofita achidaro kuti pane nyengerezi ndobva taenda kumba kwemwana wemunin'ina wangu ndobva atora nyengerezi iya ndobva angozvipisa pamuchete zvaibvisa uchinzi ndezvaari kubvisa kwaakaita neshamba iwe wanga uri mucivil servant ndichikuziva iwe zvinoreva kuti wamunhu mukuru wachena panapa hatidi kuita sekunonzi tinohwandirana zvinhu ndezvemusha menyu muri kukunetsa so mambo kana vakusheedzai panapa ka taurai zvinokunetsai kutoti pamunodzoka kumusha munodzoka makachena mvura inotadza kunaya muno mune nyaya yezvinhu izvozvo hatidi kudara harisiro kutenderera be straight forward paakatora hake chinhu ichi haana kutaura kuti ndechamukomawa kana kuti haana kupatsanangura ipapo neshamba ukaenda mumba umo kana ukaenda mudanga iroro ukatora mazai toti watora mumba mani mangu danga ndera mambo ukasvika ukatora mazai imo watora mumba mani
handiti dzimba dzakatorwa zvinhu ingati panoti yemukoma uyu kuzoita yewana womunin'ina chindiudza kuti zvinhu zvakatorwa mubavani taurira dare kuti zvinhu zvakatorwa mubavani kozi handiti kuzvenga zvakatorwa mumba memukoma wangu right nemari memukoma wangu uyu pozoita mumba memunin'ina wangu ikangoti mwana wemunin'ina wangu ndiye watsvaka. Saka izvozvo zvingakutadzise kutaura chokwadi pamberi pamambo nepamberi pedare kuti zvinhu ndezvamukoma nemwana womunin'ina wangu wai uri kuteerera iye haana unge atsanangudza zvake kuti ndezvamukoma. A very good example. Ndati ukatora mazai mudanga mamambo mazai ndeani ndeani chinhu chakatorwa mumba memukoma wako ndechako iriwe kana tombobvisa saka zvinhu ndezvako kai zvinhu zvakatorwa mudanga mandi tiudze iwewe ndiwanga waripo nemari makombe saipapo imi makanotsvaga muprofita akakutorerai chinhu chakagadzikwa apo mumusha menyu handiti chiri chemukoma handiti ndo chete pari kudiwa ipapo. Musadzamba ngatingonangai direct because ndimi makanotsvaga muprofita akauya akabata zvinhu izvozvo makagutsikana nazvo makagutsikana handiti makagutsikana muchiti zvinhu zvabatwa mumusha menyu zviri zvemukoma handiti pamwe havana kugutsikana pamukanotsvaga muprofita uizodzorimo mukati memusha menyu handimaitozve pane zviri kunetsa panzvora mukatsvagira muprofita kureva kuti makamaatombofamba kumashure muchida kuti zvikutondesa zviri mumusha saka zviri pakati maitobaziva. Ndofunga kufamba uku kakato kechitatu maibatari maibatari maionani bhozi bhozi imimi pamaifamba imimi bhozi amufa bhozi unoona kufamba ka unogona kunzibisa $20 tikuudze munhu anoita sei ari kukonzeresa dambudziko so makafamba ndambona munenge muda kuverenga kangani pamukafamba kekutanga makaita sei makabatani mukoma imi musati aka ndimukabatiwa mamusipo mirai mukuru vashe mirai kechipiri mukoma kechitatu maenda kumuprofita wanera vakasiyana siyana munowana nguva mukana ati kudanira dare handeinaiga aiwa mirai dare iri mbotaura vari kuti ava vaifamba katatu vakabata mukuru anova mukoma mumusha mavo ndosaka vajekesa ndosaka vakaita pawa rokuresa mari kutsvaga muprofita kuti ayabvise zvinhu zvanga vaitoziva kuti zvirimo mukati memusha mavo saka vaitoita zvinhu zvavari kuziva handiti asi changandoda kubvunza chekuti pamakafamba mukuru anga ari kwero chimbomirai mirai mukuru ndiri kunzwa kuti panga pane muprofita aisenza kwagondo makasunyiwa shoko makapiwa shoko rokuti muprofita auye kumba hamuna saka pakazoya sei kumba kwenyu ndati inini vakauya sei kumba kwenyu ava vasina kumbopai shoko rokuti pane muprofita ari apa pane muprofita vakanomukumbira vakati taakuzouya kumba kwenyu vakasvika sei akapa mvumo yekuti musvike pamba penye ndiani unin'ina wenye ndiwo wakazvironga inobva mavhuma ndanzwa panga muchiti mimi makatobuditsa upfu hwaidiwa nesauti raidiwa zvaimwaivabviswe handirika maibvisa chinjani sauti remagono wenguva mumbazvi akavapa makabatiwa gano riri kuti mubudise zvinhu izvozvo izvo sauti nenhengeri mamakabatiwa gano
vanhu vakamukubatika yamhomu vakuuya zvekuti ndike ndisinawo mami aitira ndakaita right anyway mukuru constitution yemuzimbabwe inoiziva imimi mutemo muzimbabwe munoziva muri munhu akasungunuka mune kodzero yenyu sabhuku makambomuudza here kuti panapa pane vanhu vanoda kundimanikidza kuenda mavangu ini ndakangotibatwa chimunyemunye ndakatoteerwa ndiri mumunda aiwa ndati sabhuku mukuru muvillage menyu ndiani mudunhu pamba here mukuru anotonga indiani ndisabhuku ko munext door makamuudza kuti pane vaningina vangu ava vanondivenga bhozi andasendi mati munogara kuharare munoona kuya pamwedzi kahwani kana magarisa makaditorawo samukuru panext door penyu kuti no pane vanhu vari kuda kundivhiringidza panapa vanoda kundibira kana mari yangu sei vapinda pavangu zvinhu zvakaitika izvi ndati pane munhu wamakaudza here andinoda kutsanangura toda kuenda straight pamubvunzo tinopedza gore tiri pano pane munhu wamakaudza here bhozi imimi kodzero dzenyu dzavhiringidzwa nevaningina venyu vari kukunenerai kava pane munhu wamakaudza here kuti chamwadi uyo tite witness apa ndikutaura ndati ini ndongoti mundipindure chete kuti pane akaita witness here akaona imi mukanganiswa kwamukaitirwa vakomana ava vatora n'anga kuyamba menyu vakuda kunenera imi kuti mune mhosva yamusina imi makachena wamakaudzawo ndiani kuti panapa vakomana honai ava kuitira kuti kana zvinhu zvino seizvozvo izvi tichitirai papa kuti kana zvadai munotorawo samukuru kuti vakandimanikidza ndiani ukapati vangomuponyekidza ndandoda kuti pfungwa iyi haito makazvitendera kuti vapinde mumba menyu savaningina wenyu nemuprofita watopati kwavapayadhi wabva pagondo ndakafunga kuti zvimwe zvabva kwamama makadii kuramba mambo ari mapurisa makadii kuramba kuti handidi kukuonai pano motora demo mwadzingidza chamakabvumira kuti wapinde mumba chii ndipindurei ndo mistake weni kadii haisi mistake chokwadi ndechekuti vakomana vanga vakuudzai kuti mukoma pane zvatiri kuona takafamba takadai vanga vakuudzai chokwadi that's why makabvuma in harmony so tiri kuti imimi munoziva nyaya yenyu ndo muri kuda kunzvenga zvenyu ndiri kuda nditoda kupuwawo mukana wekutaura munotaura zvenyu but ndinoda kuti tiende papoint yekuti hatiri kunyeperwa pano kuti imi mungatiudze kuti munhu muningina wenyu anouya nemaprofita asina kuudzai nyaya zvinobudei mukangondipindura ipapo chete ka munenge magadzirisa nyaya ava vakomana ava 1 2 ava nemwana uyu vari 3 havana here kukuudza kuti muzatuka nemaprofita vana undiudza izvozvo pamusoro akanake mbizi muri kuionawo sei imboti paiwo mukuru uyu imboti paiwo pfungwa dzenyu yanyaya munhu unoramba ndinoona kuti apa ndinokoniwa ndaiswa pakona bhozi ndanichida kuti ava bhozi shoko ranga ndoda kubata randabata nderekuti ava vakaburitsa sauti remagodo vakaburitsa upfu vakaburitsa upfu akaiponzi kukingo iri rinodhura kudaro vaitoburitsa futi muchiti ava vari kuitei ava bhozi inini shuwa kana ndikazi ndiri muroyo vanhu vangu ana friday vanga vaipamba pangu vachitaura kuti inini mudhara vasina kundiudza kuti toda kupinda mumamako ndivatema kandimo ndinoda kupuwawo mukana wekutaura amai avakumbirawo kutaura ndikupuwawo mukana wekutaura mbombirai dare mbombirai right muri kuanawo right baba hamuna here kuudzawo kuti tiite donation mukati mari handina eka ndikesadi asi ndinoda kupuwawo mukana wekutaura musandimanikidze pakundimunyikidza ndipewo mukana wekutaura apa mukana wamuda kutaura ndokuti kudii vasha nyaya iyi mirai muri kuda kutaura kuti kudii nditaurika zvatiri kutaura nditeerereyo ndinobatsira dare it's okay nyaya iyi yakatangira kare makore anatsika mutanda ndo pakatangira nyaya munotoiziva zvenyu nditeerereyo munhu yaona pamakore anatsika mutanda
munin'ina wangu akauya zvikanzi chatumba makona tsika mutandariwo anoona zvekuti vanga vaona chii imbondiseerera nyaya yangu munzwa musati mabvunza dare mukuru haridi kutenderera mirai tikudze akusimbotenderera chatiri kuda pana isusuka tine nguva wai imi muchinzi kuchatumba makuna tsika mutandari tenda ngotaura chiri kuti bhozi nyaya iripo ndeyekuti imi muri kunetsana kumba kwenyu isi kumba kwedu hasi kunetsana toda kuti kubatsirei imimi aiuya kodii kumba kutsika mutanda anzi anoona chiteererai kamunzwe nyaya yacho munzwe nditaure nyaya yacho tikaenda kunatsika mutanda waya semhuri maiziva zvaiitwa kwatsika mutanda aitwa mukuru pamberi kusvikira kupedzisira ndozvezvaiitwa izvi takapinda pakashaya chabuda uyu akaomba kuti haagoni haoni hadi but munoona pane nyaya ka hatingangobvira pana kuti ngandei kwatsika mutanda pasina nyaya chichanga maendera kwatsika mutanda teererawo nyaya yangu yese kusvikira yapera musandimbunyikidzepa teererai haisi pasamoni chimbomirai mukuru omirai uyai henyu munyatso asi toza mubaba wenchaiwo tivapa baba vangu ndokutanga vakuru zvokuti mumusha makafambwa chokwadi mumusha makafambwa zvandotoziva unini mwana asi varipo vakabatwa baba vakabatwa ndivana vakafamba nditaure kudai kumusha takafamba semhuri zvechokwadi vakabatwa ndivanani imimi baba aiwa vakabatwa amai vakabatwa munhukadzi ndeyakabatwa ava vakanzi vakachena ava amai wapi handikwanisa kutaura munokwaziva ava vakanzi vakachena pamberi pevanhu vese vanzi ava munovavenga henyu asi ava chavakabata muripo nenzeve dzenyu amai ndo vakabatwa vemumusha medu ndiri kutaura nemai then pataurwa nyaya yekunzi tsika nemagari traditional customs isusu mumusha medu vana chakawanda mari iyi yakaunganidzwa isa hatinambokumbirwa mari yacho hatinambosumwa mari iyoyo vamwe vese vakafundira nona Victoria Falls kutitumirai mari yemuprofita isa hatinambouzwa isu asi vamwe vese vakafonirwa vakaudzwa 2 3 pakanzi musakucheneswa vakauya kumba kwababa vakuru kwavo kwaifanira kuendwa vakazotaura vega secret vari 2 vakatazotaurana tega tagadzisana nemuprofita zviriko here nokuti kwavo kwaida kuendwawo asi vakataurana vari 2 nemuprofita pasisina vamwe vese vakati tataurana tiri vairi tagadzisana zviriko here amaisumuka pamusoro yamai imi masimuka kuti mupe upo hamusimudze vanhu imi munongopa upo tiri ipapa amai zvokutaura kwamaita isu tiri pachinhu chakabatwa pamba pababa vanhu vavenyu baba vari kuchiramba nokuti chinhu ndechekunyeperwa nekuti baba havafamba nemuprofita wacho asi chinhu chakabatwa zvacho asi aifamba nemuprofita ndo baba aiwa nditsoke manzwa mubvunzo wavo vati kuti vati chinhu chakabatwa mukabvuma kuti chakabatwa maita basi garai pasi asi muprofita aifamba kana baba izvozvo izvo ndizvozvo tazvidza kugarai pasi vaita zvakanaka vawitness chakabatwa baba vavo vanga vachimboramba kuti nyaya yatikutonga panapa vari vaiziva nyaya yatikugadzira panapa ndeye chinhu chakabatwa pai ndida pamusoro isabhuku nyaya yatikugadzira panapa ndeyekuti imimi vawitnessa kuti chinhu chakaita sei zvakafana nokuti ndikaonekwa ndichipinda mumba memunhu ndakubuda ndinotoonekawo ndabuda futi zvaita zvakanaka kuti mubvana wenyu aita sei awitnessa ndo nyaya iri yatinayo mambo hatiswere tichitenderera negavika tinopedzera tadzipiwa nyaya yakwamuri pamusorei no mirai mambo vataure matauriro mubhaibheri chai mubhuku takaenda muchechi apa chimirai kubate maidi kunamata musatore zvinhu vozi nyaya maitora zvinhu zviri kukwadza vanhu izvi matatora nyaya yebhaibheri madange munonamata unotonzi mapinda muno ndipewo mukana wangu
Aiwa mukana mukana takupai kudhara. Mukana takupai hapana patambo kudzvanyirirai. Zvinhu zvamunochengeta izvozvo haisati ende mati chengetwe nechi. Handina zvinhu zvandakachengeta, handina chinhu chandakabata muupenyu hwangu. Mubhaibheri bhuku dzvene raMwari pana Matthew chapter 24 pavhesi 24 hunzi kushave maprofita enhema anoita zvishamiso zvinoshamisa, zvishamiso zvikuru. Hapana chandakabata ende handibate mushoma. Makayabvumira sei maprofita enhema kuti apinde auya novanin'ina wenyu pamusha wenyu iye ari enhema muchiyaziva? Makabvumira sei? Makabvumira sei? Nasi ndo pamaya kuyaziva kuti maisiwa mana togona kupawo mukana samukuru Makombe. Muri kunzwa sei apo? Pamusoro zvinonzi izvo munhu kana wakaita mhosva chinoenda kutongwa kwako. Kana wanzi nedare iwewe une mhosva enge wawanikwa uine mhosva, kusabvumira kwavo kuradzaiwo kuutiko ndipukunyiwe pamhosva ipi iyoyo zvayo ava takabata nemhosva yavo asi vari kupukurawo zvakare kuti mimi munechivaita basa makuru bhozi isuvanapa tiri pakuda kukuenzanisai, tiri pakuda kukuenzanisai, hatida kukupesanisai. Imimi mhosva yenyu pamuri kubatirwa nayo ndepekuti ava havana kuerekana vauya pamba. Dai kuva vakaerekana vakauya pamba pango patinozoti bhowa sedare ndipo munoda kuti nyepera kuti imimi vakaerekana vauya pamba. Vakaerekana vauya pamba ongoti mudhara ndipei sauti remagodo nechizve nehupu nechi moto wapa hamunyumwe kuti vada kuita sei. Asi pombonoke mapindo kwafuti nedumbu marara nemusara makuti vakandimanikidza asi mavapa. Kana tikaita kunge vana vadiki zvedu tichikutongai but nemo nyaya maiona. Munoita mahumbu here pamba? Nyaya maiona. Asi vaenda novanga magaba ekubika mahumbu kumusha. Ndizvikudza takaenda kudatsika mutanda wairi wese. Aiwa izvozvo mukakaenda kune mumwe muprofiti wakatotaurirwa nzi vana vakwavo vanokuwenga, vari kufunga kuti une zvauinazvo asi hauna wakachena. Uyu munhu uyu wakanga watoronga naye kare, wakatoronga naye kare ndisipo. Mamzore Makombe, nyaya inonetsa manje panyaya yekuromba. Kuno vamwe vanhu vanovano zvinhu zvavo zvinovhiringidza dare, kuvhiringidza ipfungwa kuti mutadze chenjerai panyaya idzi. Aiwa avo vakomana vari kuziva zvavari kuitavo, ava vakabvuma vakupinza vanhu mumusha vaisadi vakaramba. Right mukuru, ndabvira kudhara ndichikuti straight to the point. Nyaya yenyu imimi pane mhosva yenyu yamuri kubatirwa navarume avo. Isu hatina mhosva izvo. Varume vari kubata ine mhosva yekuti kana siri kubata ine mhosva yekuti imimi zvinhu zvakabviswa mubande zvenyu. Dai kuri kunzi mamusina zvinhu mungadai mamusiwaro sauti. Maybe pamwe maifunga kuti muprofita haone, asi muprofita akaona akabudisa zvinhu zvanga kanenge kanyanga amenda kanenge kakatswanda kane maziso chichi ndo zvataura fana chichi chakaonekwa neshamba chakati chimudende chakati kuri fanike zvakaita kudai asi chakachine chaita kunge chine kaketi pamusoro tumaziso nemazino maviri akanga ngangoti mazino aya akanga akangoita fanike zvakaita chakabuda mumbamani Itamba mukoma wangu. Yes. Mama, I think tingaswera tichitenderera. Inenge yapera. Swera tichitenderera. Afunza logo ndiani ya? Ayo. Ngatoza. Ndimani? Ndilazi mai vayo avavo. Ma witness mudala. Akazo. Ayo. Muri interested party kana mwana uyu atangomba pamusoro ya mai. Imimi mukaenda kudare kwa majority kunongonzi munhu akatadzirwa neakatadza. Ndida kuti nditauro zvandakataurwa nomukuru. Ngotera yamazviudzaika. Aizwa ikati kutaurira. Aiwa saka makundimbunyikidzwa. Tinokupa amima amuna mangarirwa. Tokubhadharisa i5. Totaurawo nyaya yangu yakati. Tinokutonga ai muno. Dare arisire kutamba ka.
ndazvinzwa hangu asi naida kutaura zvataura nemuprofita pamusoro pevaning'ina vemurume wangu. Aiwa, imimi murume ndewenyu kwavo, ndewenyu kwavo. Zivai kuti rimwe zuva akati komo muchagarwa naka nevava. Matoda ndakudenherai kuti muzotaura izvozvo kuti muzive kuti dareka muri against ava. Manzwa here, ndakudenherai izvozvo kuti nhaka kana avo vakafa maramba zvinoreva kuti already muri interested party ava muvade. Muprofita wacho akabvisa chinobva murume wangu. Ndimi makamhanga nimwe. Ndakutaurawo. Ndamandipawo mukana ndataura. Aiwa ambuya, dare zvatinoita manje rinopa dai vangu vari ambuya vasingakutokuzivei vanzwawo nyaya sezvairi zvinoimurizvakataurika nemuprofita asati atopedza kuchenesa musha wacho nokuti kwevava vakavanzi kuda kuendwa vakataura zvokwachiyoko baba mudika. Right, anyway. Vakanzi kuda kuendwawo futi asi hakuna kuzoendwa. Zvamuri kutaura amai zviri right. Right, tovapa mukana wokutaura. Because dare rinoda kuita sei kunzwa zvese. But yatiri kutonga ndeye ava. Kana kwachio kuti uchazoendwa muchauyawo kudare. Handei. Nditaure. Toda kungonzwa chete. Because mungatita kuita kumbumbumidzai. Makumbo yacho akuhwadza. Ndinochikora muzura. It's okay amai. Pamusoro echangamiro wangu. Inini musi wakabviswa zvinhu. Ndakanga ndisipo nditori kuharare kunyaradzo dzemuning'ino wangu akashaya. Ndichisvika pamba ndakatoshamusika ndakavhunduka ndichiona pamba pakazara vanhu kudaizvi. Ndikati chii chaitika? Makanga musipo pakabviswa zvinhu. Ndakandisipo. Makabva mauya kubva kuHarare. Yeah, ndobva maona vanhu vari pamba. Vatobvisa kudhara. Vatobvisa moto uchitorima. Handei. Ndobva ndakatadza kusvika pamba ndikagashirwa namai Gondava mabhegi angu. Mafenda. Kusvika pamusiwo pevhararo pangu pakazi piro yangu yakachekwa. Hanzi ndomami nechini. Asi taamumba zvinhu zvapedza kubviswa kwaenda kunotorwa nyengezeka notorwa kumba kwababa mudika. Taamumba tapinda sedzinza. Baba mudika vakanongedzerwa kunzi kwachiyokota iwewe. Taitawo munzira yekuti tiende kumba kwavo kunocheneswawo kumba kwavo afa. Hakuna kuzoendwa. Ndobva dzikamutanda ati ndobva ningirike murutanzi aenda pagondo pamaya. Zvikanzi ati kwadoka. Ndozoya mangwana. Usiku iwe vatatambira rufu rwemukuwasha. Ndobva ndakati inini baba chifonerai baba mudiki kuti kwaita rufu munhu yanga akasike kuita sei kuuyaka apese basa rake. Vakafona. Ndobva vatuma futi mukomana ari munomu mwana wacho zvikanzi pakazoda zvinonzi hanzi muprofita uyo adini aenda asi siku ari kuzoka musi wa3. Zvoshuwa vakagara kusvika musi wa3 muprofita haana kuuya. Apa kumba kune vana zviko zvaivhurwa zvipiri vakadzokera kuHarare. Vadzokera kuHarare muprofita uya ndakazonzwa namai kuti muprofita uya auya ari kutouya kwedu kunozopisa basa. Ndobva ndakaenda kumba kuna amai neni muning'ina mukadzi nyama ndikati muprofita anzi akauya kuzopisa basa. Saka redu basa harina kudini harina kupera. Ndobva tadedza vakomana ivo vana vapamudika. Vakomana muprofita anzi ari kuuya nhasi pagondo. Zvikanzi zvichokwadi basa redu harina kuita sei harina kupera. Ndobva vapuwa foni naamai nini kuti vafonera pamudika. Ndobva foni yaramba. Vakomana 2 havakaenda kwababa mudika kumba kwavo kunovataurira. Vaenda havana kudzoka bheki. Kusvika zuva rakutonyura. Kwakati kuma6 ndobva ndakanzwa kuimba pagondo. Ndikati saka munhu uya azouya. Ndobva ndaendawo pagondo paya. Ndobva ndasvika zvikanzi pabatwa zizi. Rakutopiswa. Ndikati kove kwedu vasa havana kuzouya havosvika namai gondo. Baba mudiki venyu vangu varagondo vengu vachitomwaya fiti upfu. Ndobva ndaenda ndobva ndavaona vakamira naRomika. Ndikati kwababa mudiki mazoronga zvipi? Vakaitana iwe taura kureyani Romika taura iwe taura. Ndikati koma kuita taura iwe taura sei? Pamusoro yamai ndandofunga kuti zvamuri kutaura zvizvi zvinofanira kubatsira dare. Ndandikutoti taura nyaya imvura yamai. Ndo nyaya yacho kwandiri kuenda. Tinopedza gore titaura nyaya. Endai straight to the point. Ndikati handi zvakanzi musha unofanira kucheneswa. Nekwenyu kwaida kuenzwa musuya. Ko zvikanzi kwangu kwanzi kudiwa adzimai ndokudiwa chete. Ndikati mubamunya makasva kunzi kwenyu koda kuendwa. Sei? Mukuziva kuti mairatidza mavhidhiyo kunhamu. Zvikanzi naRomeo ani ndianaira kundiva nisatadza kuti ndikati aiwa ndakaenda kunhamu yama. Idzodzo dzese hatidi kudziziva. Alright.
vanobva vati nini foni yangu haina mavhidhiyo ndopasvika ndikati Brian ndiye ainagidza mavhidhiyo idzodzo dzese dzamataura ndakusvika pautserendende ndakusvika panyaya ipapo chaipo svika ndopakandizvo naRomeo imimi mudhara atize chiimimi mwana waBrian ibofu mwana waBrian akaremara handiti tikatotauraremara kumba kwenyu mutoto vanhu vakaremara vasingaone kuti ndiye mwana waBrian wachoka ine handizvisiya ndakazviudzwa amai ndoda kutendai vanhu vanobatsira dare kudai munokosha munodiwa zvakanaka maita basa gara yenyu pasi ndakungoti mimi kana nyaya ikapera kwachiokoto kusina kuenda mune right yekuenda kwachiokoto nevarume venyu vese 1 2 3 maita basa ndikutaura kuti muprofita haana kupedza zviri mudare anopedzera kumba kwenyu imimi manje kwete pana padare konama mwana wenyanti muprofita akataura kuti zvinhu ndozvaamai murazimaiwo aka kwete ava kwete inini asani handiti kwataurwa zvokwasika mutanda zvanzi muprofita akataura kuti patakaenda kwatsika mutanda kwakaikwafa babamudiki vakanzi kuti vava vauraya handiti vakasabatwa ivava ndovakabatwa aiwa it's okay ava kana vakabatwa amai itai so mune mari yedare handina izvino right toda kuti mukadzikwa kumba mutsvage mari yedare muye mumhangariti vatonge futi pano asi toda kubotonga ivava maita basa tichiri panyaya yekushangamiri takaenda kune mutsika mutanda aiyo nyaya iyi yanga yasarira kuna mambo chimbomirai mupi wejudgment namambo mozotaura zvakawanda bcause topedza gore tichitaura bcause ndiri kutarisa pana payane 1 hour 30 minutes mambo ndo vasarwa pajudgment imi munozo you still have time yekuapira mune mukana wacho wekuapira kana muchinge mabatwa nemhosva kana musina kubatwa kuti izvozvo imi ndima kamangarei hamusiri mire kana manzwa kuti imimi mabatwa nemhosva kana musina munouya futi mumhanga kuti pai makandikanga zvamusina kunyanya kunzwisisa vakadii kurambira muprofita ndopane nyaya manzwa ndichitaura pai kuti ava vakauya nerudo kuti ngatipinde imba mukavapa sauti remagodo rinodhura mazuva nerori nemafuta neupuzezi nzara zino ine tiri kunzwa tikada kuvhunjindwa zvekumashure uku tikatsvaga hama dzenyu chaidzadzo kunobuda zvakawanda inda mungati ikaperera panapa zviri raiti kuita kuti tikafumurana tavanhu vakuru kuti akunzwa tsika mutanda kune zizi zvazi no umba ipa ijudgment because munhu kana uchengeta zvinhu zvakadai unongoti munhu asiri unongotosvibisa nzvimbo yedu unokuisa zvinhu zvinokwadza vanhu ichengeta zvinhu zvemudzimba mani saitoti chimina chochengeta because hatizoti chinhu chaisanda chichi pamwe chaisanduka chitoita vakadzi vanhu chichimitisa vakadzi vanhu saicho chaitori chimina vamwe vese vanenge vachirwadziwa nemakumbo ndimune zvinhu izvozvigadzira zvinhu izvozvo chiri mombe 2 hatina chatinosoronengerepina shangamiri takatomboenda kune mutsika mutanda wesha wakati hawana mari yekubvisa tikabhadhara mari vane shamba asi handina shendakabata ende handina zvandinazvo ndiri mukristu akakwana namambo here handisi kupikisana namambo chimbonyararai kuti handina zvendakabata chimbonyararai mambo vataure handina zvendakabata muupenyu ende handina zvandakabata muupenyu muda kuramba muchitaure arichikonama akaimutaura zvekuti chiya kama ngatigarei zvakanaka kunongopomerana mambo mungadai makazvigadzisa kumba kwenyu ndozvafuna kugadzisa muri kumba izvozvo ko isi tinofembere tisi takaya kuzomangara here tisi takatsvaga maprofita here mambo basa rake ndirokuona kuti dunhu rake rakachena here mvura kana isinganaye ndo zvimwe zvaanoona izvozvo kuti imimi maprofita anouya kumba kwenyu achibvisa zvinhu sei
Zvino mukada kuti isusu tiri kuda kuchenura nyika moti isusu tazviitirei zvinobuda iri. Kwe mungayatsvage musina ari kutambudzika bcause vari kutambudzwa ndo vari kutsvaga maprofita. Saka imwana muri vaiti mungamutsvage munomudii iko katsandwa kane mazino nenhengi mika iyi inonaya nokupi. Handina chandikusaina. Aiwa akusaina tokusainira tongoti pipi hazvina basa izvo zvokusaina tinongounza zvinhu zvedu zvinongouya kunotora mombe dzedu dzatikuda hazvitanganisi handimukana kuharari kana kuri kuri supreme court pamusore ngati itei zvinoratidza kuti tiri mudare avo ndofunga changamiro wapedza avo vanga vamang'ari ndofunga munogona kungoombera zvenyu mobuda mudare mahwina nyaya babonengi makome toda kuyeuchidzana kuno nyaya yekusaina kana manzi vavani vanomhosva uyai musaina pa muchiramba kusaina For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.